nanhasi. Ndokutendai nenguva ino yamatitendera kuti ndishumire kuvanhu venyu. Taurai navanhu venyu Mwari. Hakuna unouya kuna Jesu asina kukweviwa nemi. Shoko renyu Baba harienderi pasina, rinoendeka pane zvamarituma. Ngariite basa raro kuupenyu hwomumwe nomumwe acharinzwa. Vhurai nzeve dzavatereri vanzwe kutaura kwaMwari. Vakurudzirwe vasimbiswe, vasimudzirwe vanyaradzwe, vapiwe tariro naMwari. Baba rambai muchiropafadza nyika yokwedu. Mvura yayo ngairambe ichinaya. Kururama kwaMwari kubate nyika yodu. Ushe waKristu, ushe hwaMwari huuye mukati menyika yekwedu. Nyika yekwedu izive Mwari. Komborerai vatungamiri vayo, komborerai makereke, muite zvakanaka vatendi nenyika yekwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Mangwanani ano tichaverenga shoko redu kubva murugwaro rwakanyorwa namuprofita Isaiah chapter 43 verses 18 and 19. Isaiah 43 verses 18 and 19. Mwari unoti musarangarira zvinhu zvapfuura, musafunga zvakare. Tarirai ndichaita chinhu chitsva chobuda zvino, hamungachizivi here? Ndichaita nzira murenje nenzizi musango. Patiri kutanga gore kudai tichiri pamazuva aro okutanga tanga, ndinozviziva kuti munhu wese unopinda mugore aine maplans aakaronga achirongera gore iroro. Mumwe noumwe une magoals, mumwe noumwe une matargets aakaronga mukati megore. Mumwe ndaanoti gore rino ra2023 ndoda kupedzisa imba yangu yandakatanga kuvaka gore rapera kana kuti ine makore apfuura ichingovakwa. Umwe ndeunoti gore rino musikana wangu uya wandinodanana naye ndichaenda kunomubvisira pfuma. Kune mumwe akatobvisa pfuma kare ari kutoronga muchato. Kune mumwe ari kuti gore rino ndinoda kutenga motikari yangu. Umwe une urongwa hwokuenda kune dzimwe nyika kunotsvaka mafuro manyoro. Dambudziko ratiinaro savana vavanhu idambudziko rezvinhu zvapfuura, the things of the past. Dambudziko ratiri kuona panapa riri kutaurwa naMwari. Zvanzi musafunganya kana kurangira zvinhu zvapfuura, musafunga zvekare. Dambudziko ratiinaro nderekurangarira zvinhu zvakare. Dambudziko rinotadzisa kupfuurira pamberi kurangarira zvakapfuura. Pane zvinhu zvakaitika kwauri gore rapera, pane zvinhu zvakaitika kwauri gore rapera paseri, pane zvakaitika pamakore mazhinji akapfuura. Izvozvo zvinhu zvinogona kukanganisa. Kune maplans asina kumaterializa mugore rapera awakange wakaita uchiti uchazviita pagore rapera. Pane maprojects asina kubudirira pagore rapera. Pane maprojects asina kupera akanga akarongwa kuti achaitwa 2022. Dambudziko redu nderekurangarira zvakare, nderekurangarira zvazuro. Pane madisappointments akauya muupenyu hwako gore rapfuura. Pane marelationships akaparara gore rapfuura. Wakazvipira kuti mukomana uyu uchandiroora ndobva warasiswa naye. Kune michato yakaparara gore rapfuura. Kune madhiri akanga akaitwa aipromisa mari dzakakura asi haana kubudirira. Matambudziko ekare. Zvanzi naMwari, do not remember the former things. Musarangarira zvinhu zvapfuura. Musafunga zvekare. Regai kurangarira misodzi yakaitika gore rapera. Regai kurangarira maheartbreaks akaitika gore rapera. Paunorangarira zvinhu zvekare, chinoitika ndechekuti unotanga kutya paunofunga neramangwana. Unotya kuronga, unotya kuita zvinhu nokuti unoti ndakambozvitraya zvikaramba. Paunorangarira zvakare, unotadza kupfuurira pamberi neupenyu, hauoni nzira yekupfuurira pamberi. The moment yaunofunga zvekare mafailures ezvawakafoila nezvawakakundikana in the past zvinotanga kuuya mupfungwa dzako. Regai nditaure kunana baba nana mai, vakomana nevasikana, regai kutendera zvapfuura zvazuro zviparalyze ramangwana rako. Do not allow your past to paralyze your future. Rega kutendera zvakapfuura kuti zviinterfere neramangwana rako rakanaka. Usatendera zvakapfuura kuti zvimise kana kubloka zvive chidingamupinyi kufuture yako. Iwewe haudhifainiwi nezvakapfuura. Iwe haududzirwi nezvakapfuura. Zviseparate, zvipesanise iwe nezvinhu zvawakaita zvakafeila, zvawakafeila, mafailures ako of the past. Separate yourself kubva kwaari. Zviseparate kubva mamistakes awakaita akapfuura. Chandinokumbira kwauri ndechekuti ukarangarira mamistakes awakaita, ukarangarira mafailures awakaita, dzidza zvidzidzo zveupenyu kubva mazviri. Dzidza kuti handidzokorori mistake yekare. Ndinoziva kuti mumwe munhu wakambotaura akati, mutadzi wese unaro ramangwana, mukundikani wese une ramangwana, neakagona une past. Every sinner has a future, every saint has a past. Hakuna munhu waunoona akabudirira asina kumbofoira. Hauna kumboona munhu anoita zvakanaka asina kumboita zvakaipa. Mupast medu mune zvinhu zvizhinji zvatinoti tikarangarira tinotadza kusimuka. Mumashure kwedu kune zvinhu zvakawanda, zvimwe zvinonyadzisa, zvimwe hatigoni kutaura pamusoro pazvo, zvimwe tikazvifunga BP inokwira, zvimwe tikazvifunga hope hadziuyi. Rega kubatwa nezvakapfuura. Dzimwe nguva vanhu vazhinji vari kutadza kuadvansa to the future nekuda kwemapast successes. Vane zvavakabudirira, zvavakagona kumashure uku. Vakuru vanoti matakadya kare haanyengedzi pwere. Kune zvinhu zvatakaita kare, vanhu vakatipa mbiri nekuda kwazvo, tikabhigiwa nokuda kwazvo, tikanzi tiri mbinga nekuda kwazvo. Kune vazhinji nhasi vane mbiri yavo iri yekare yakapfuura. Kune vazhinji vane kukunda kwavo kuri in the past. Kune vamwe vazhinji vane maachievements avo ari mupast. Kune vamwe vazhinji vane masuccesses avo akapfuura. Zvanzi naMwari, do not remember the past things, do not remember the former things. Kune vamwe patitaura panapa vasvika paya pavanonzi ichi churu chakambopinda nyoka. Unoziva muchuru mukapinda nyoka vanhu vanogara vachingotya kuti churu ichi chakapinda nyoka, chinotyisa, hachisvikiki. Nyamba nyoka yakapinda ikapfuura. There are people today who are basking in the glory of the past. Zvino zvakuitika ndezvekuti past iyoyo, success iyoyo, achievement iyoyo yezvakapfuura yakuva paralyzer, yakuva stagnator, vangogara panzvimbo imwe chete. Regai ndikutaurire, vana baba nanamai, as long as you are alive, you must keep moving. Unofanira kuramba uchipfuurira pamberi. As long uri mupenyu, unofanira kuramba uchidevelopa. Usarangarira zvekumashure. Kana uchiri mupenyu, unofanira kuramba uchigaina manew skills. Usaramba uri panzvimbo imwe chete. Kana uri mupenyu, unofanira kuwedzera ruzivo rwako, uve nenew knowledge yaunogaina. Kana uchiri mupenyu, you must be always dreaming new dreams. Vaka past yako, build from your past and do great things from the lessons of the past. Zvanzi naMwari, do not remember the former things, neither consider the things of the past. Regai kurangarira zvakapfuura. Vana baba, kune zvakaitika kare, kune zvatakapinda mazviri kare. Usabatirira pazvinhu zvekare, usaomerera pazvinhu zvakapfuura. Vhesi 19 yoti iyo, tarira ndiri kuita chinhu chitsva, tarira ndiri kuita chinhu chitsva. 2023 igore idzva. 2023 chinhu chitsva. 2023 haisati yakamboitika kupi nekupi. Hakuna munhu akamboiona 2023, hakuna munhu akambosvika muna 2023. Rega nditaure mangwanani ano kwauri ndichikukurudzira nekukupa tariro. 2023 ndechimwe chechinhu chitsva chawaitirwa naMwari, chaunofanira kutenda Mwari nekuda kwacho. Panouya gore rega rega, gore itsva rinouya nezvinhu zvitsva, gore itsva rinouya nenyasha itsva, gore itsva rinouya namaropafadzo matsva, gore itsva rinouya nekuzodza kutsva. Zvanzi naJehovha, ndinouya ndichikupai chinhu chitsva, ndichakuitira chinhu chitsva chandisati ndakambokuitira. Isaiah chapter number 40 verse number 31 inoti, vose vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva, vachapiwa mapapiro okubhururuka samakondo, vachafamba vasinganeti, vachamhanya vasingazivi. Gore ra2023 ngarikuvigire simba idzva rokushandira mhuri yako. Chinhu chitsva chinoitwa naMwari isimba idzva rekufambira pamberi noupenyu. Baba ngavapiwe simba idzva, amai ngavapiwe simba idzva. Rega kuora mwoyo nemamistakes akaitika kare. Rega kuzvidya mwoyo nekukanganisa kwakaitika gore rapera. Rega kuzvidya mwoyo nemaproject asina kupfuurira. asina kubudirira gore rapera. Zvanzi naJehovha, behold, I do a new thing. Ndiri kutaura musoro wenyaya unoti Jehovha unoita chinhu chitsva. Mukana uno ndokutarisira chinhu chitsva. Vhara chapter yanezuro yekukundikana kwanezuro, vhara chapter yanezuro yekugona kwako kwanezuro, utarisire zvinhu zvitsva. Pane chimwe chinhu chitsva chiri kuitika. Pandikutaura pamusoro pechinhu chitsva, chinhu chitsva chinhu chisinamboitika before, chinhu chausinamboona before. Chinhu chitsva chinhu chausina mubvira wakamboona. Chinhu chitsva chinhu chausina mubvira wakambobata mukati meupenyu hwako. Chinhu chitsva chinhu chausina mubvira wakambodya mukati meupenyu hwako. Chinhu chitsva chinhu chausati wakambopfeka mukati meupenyu hwako, kana iri hembe, kana iri motikari, imotikari yausati wakambodhiraivha. Now shoko raMwari kuna vaKorinde vokutanga chapter 2 verse number 9 rinoti, izvo zvisina kuonekwa neziso, neizvo zvisina kunzwikwa nenzeve, uye hazvina kupinda pamwoyo womwana womunhu, ndizvo zvinhu Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Vana baba nanamai, imi vose munoda Mwari, pane zviro zvitsva Mwari zvaakakugadzirirai. Pane zvinhu zvamusati makamboona zvaakakugadzirirai just because iwe unoda Mwari. Pane nyasha itsva dzawakagadzirirwa, pane maropafadzo matsva awakagadzirirwa, pane zviyo rutsva rwawakagadzirirwa, pane zodzo itsva yawakagadzirirwa, pane simba itsva. Zvanzi naJehovha, zvandakakugadzirira iwe hazvisati zvakambovonekwa, hapana umwe munhu anazvo. Rega ndikuudzei, vana baba nanamai, upenyu hwedu huri unique. Umwe noumwe une race yake yaanomanya, umwe noumwe une nzira yake yaanofamba. Nzira yako iyoyo ine nyasha dzayo, nzira yako iyoyo ina maropafadzo ayo, nzira yako iyoyo ine zodzo yayo. But every time God renews our strength, unotipa simba itsva, nekutipa zodzo itsva, nekutipa nyasha itsva. Gore zvaratanga, tichiri nenguva yekufamba. Pane mwedzi 11 iri kuuya, tiri pamwedzi waJanuary iwoyu. Piwa simba idzva naMwari. Zvanzi naPaul kuna vaKorinde vokutanga 2 pavhesi number 9, pane zvisati zvavonekwa. Iwe hauna kumbozviona, hama dzako hadzina kumbozviona, shamwari dzako hadzina kumbozviona. Pane zvisina kumbozikanwa kana kumbofungwa nepfungwa yomunhu, hazvina kumbonzwikwa. Ndo zvinhu Mwari zvakarongera vanomuda. Kana uchida Mwari mangwanani ano, rega kufamba nemwoyo wakaneta, rega kufamba nestep yakangoota-ota. Zvizive kuti kune zvinhu zvitsva Mwari zvaakakugadzirira. Pandikutaura pamusoro pechinhu chitsva, chinhu chitsva munana. A new thing is a miracle. Mary paakaita pamuviri pasina murume amubata, chaive chinhu chitsva. Vana vaIsraeri pavakakrosa Gungwa Dzvuku pasina bridge ragadzirwa, pasina injiniya, nemunana waMwari, chaive chinhu chitsva. Sara chembere ne75 years kuita mwana Isaac, chaive chinhu chitsva. Vana baba nana mai, ndiri kunzwa mwana yangu, there is a new thing for you muna 2023. 2023 is a new year. There is a miracle for you muna 2023. Zvanzi naMwari, ndichaita nzira murenje, in the wilderness. Jehovha wedu is a way maker. Unoita nzira pasina nzira, unounza solution pasina solution, unounza mhinduro pasina mhinduro. Pauri kupinda nekupinda kwawaita mugore ra2023, Jehovha Mwari watokuvhurira nzira. Rega kutya, rega kuvhunduka. Even mari dzako dzikaenda murenje, Mwari uchaita chinhu chitsva. He will make a way in your financial wilderness. Kunyange marriage yako ikaenda muwilderness, Jehovha uchaita nzira mukati memarriage yako. Bhizinesi rako rikaomerwa mukati megore irori, Jehovha uchaita nzira kubhizinesi rako. Zimbabwe ikaomerwa mukati megore rino, Jehovha uchaita nzira, nekuti Mwari unoida nyika yokwedu. Mwari unokuda, Mwari unoda mhuri yako. Unondichaita matsime mudesert. Vana vaIsraeri, Bhaibheri inoti vari padesert vakachema vashayiwa mvura, pana Exodus chapter number 17 verse 1 to 7. Asi Mwari akati kuna Mozisi, rova dombo, mvura ibude imomo. Vakanwa mvura yakabva padombo vari murenje. Mukadzi unonzi Haga, adzingwa naSara nekuda kwemusikanzo wemwana wake, akasvika paakashaya mvura murenje, akachema kuna Mwari. Bhuku inoti Jehovha Mwari akanzwa kuchema kwomwana, Genesis chapter 21 verse 15 to 19, ndobva amuratidza tsime. Jehovha ngaanzwe kuchema kwako uri munzvimbo yerenje, akuratidze tsime, akuratidze solution, akuratidze mhinduro. Jehovha Mwari akakuunza mugore itsva kuti akuitire chinhu chitsva. Chinhu chitsva muupenyu hwako chichaitika, chinhu chitsva mumhuri yokwenyu chichaitika, chinhu chitsva mumarriage yako chichaitika, chinhu chitsva. mubhizinesi rako chigadzirire, chimirire, chinhu chitsva muministry yako, chinhu chitsva muZimbabwe chatisati takamboona. Mwari uchatiitira zvaasati akambotiitira. Pane nyasha idzva, pane maropafadzo matsva, pane zodzo itsva, pane simba idzva. Uchaimba rwiyo rutsva iwewe, uchaita a new dance, uchava nestep itsva, uchava netestimony itsva. Gore rino igore rezvinhu zvitsva. Expecta kugamuchira chinhu chitsva, tarisira kugamuchira chinhu chitsva. Ipa tariro yako kuna Mwari nokutenda kwako kuna Mwari. God is doing a new thing for you. Mwari akuitire zvakanaka. Iwe waterera shoko rino ukaritenda ukarigamuchira, ngariitike muupenyu hwako. Baba, ndinokutendai neshoko renyu risingaenderi pasina. Ngaribudire, Baba, pane zvamarituma. Ngariendeke muupenyu hwavatereri, ngariendeke munyika yeZimbabwe, ngariendeke, Baba, kunana baba nanamai, ngariendeke kuvakuru navadoko, ngariendeke kunani zvake acharinzwa. Baba, itai chinhu chitsva, nyasha itsva, makomborero matsva, zodzo itsva, rwiyo rutsva netestimony itsva muupenyu hwavana venyu. Rangarirai nyika yekwedu, rangarirai makereke enyu, rangarirai vanokunamatai, rangarirai vanokudai. Baba, muvaite zvavasati vakamboitirwa. Rapai nyika yeZimbabwe, muisimbise, muikundise, muisimudzirwe. Vatungamiri vape uchenjeri nokururama nokutya Mwari. Nyika yeZimbabwe ipfugamire Jesu, imunamate. Mbiri ive kuna Kristu nokukudzwa kuve kuna Mwari, muzita raJesu Kristu.